Uyifana wangu. Saka tungoita tese ma works chichi. But it's no focus as in gospel. That way you concentrate on that. Roma number church. Sina tsingabaziye bana. But chiri nice studio je. Didn't you mtiri bana? No. Saze msina mbiri. Amuna booth. Booth riripo. Oh. Ndana mama ikatipana. Tenda jera kuti nenge riri mukono. Nenge rakaiswa samwe pekuti mune mshona. Aiwa pane yanga ichitongotambi. Alright. Saka motomborekoda wamwana wane mbiri pana. Aripo anotouya nembiri chacha. Zvekuti ndanani like song yenyimi yamunoti hai ndo yakapenga. Because apa idea iripo ndoti nechida kuti kana tikarekoda song yedu tongowashuwa kuti chi zvinhu zvedu zvinongobuda. Zvekuti isusu toita kazhinji toda kuti tigare takabhadhara tikabhadhara mari imi mozongosara muchiti rekoda isusu mari yedu tiyatakaita ndoona totoda manje tinoda kungoita once off. Because apa zvikuitika ndezvekuti Friday musi wa22 kune kwatadedzwa saka tonongogadzira chimwe chihiti mudhara chongoshekesa City Sports Money Green gospel awards zvawo ndezvekuchechi but makana makambana mapemiken mapemiken awards asikari kurwa Friday musi wa 22 skatirangoti mutigadzira taita chibhiti chakaita kunge chekwa Baba Manyeruki but mochita modern ndimboza chisonga kuti sisi akazimunoza songa tura chibhiti chakada kudaro ndiri but mochichita kuside kucheta kunge chekwa Janet Manyowa chiri modern madimbuda dzikurudzai. Alright in simple terms mukasanganisa boss chiruita ndikuti mavocals edu tira kuita mavocals akada kufanana nekwa Mambo Duterere ekuti iblazi idea ngoti idzo dzakakrobot zamire dare guru zamire but beat racho man don't retake afro pop rofana ngoita modern kuita vanhu vanokonsa ku connect. Yes. Sere Manyeruki. Abamanyeruki trawisa the traditional feel. Because atraita kana tapinda bozi izikuru zvikitika musi wa 22 wacho chinhu chiri ku City Sports man. Saka mama matisa Janet Manyowa ari kuperform. Kuna Jema. Jema ari kuperform. Minister Maendero ari kuperform. Saka isusu trot patongo pinda diti. Changa chobva changoita se ndezve gospel hazvo ndezve kuchechi haisi competition but ndezve kubata makids mamwe tokunzwisai song yacho kuti inenge chita sei ndezve chechi kabati pamberi toda kuzvivharisa in simple terms imimi chirwa imboti pai ameno mune masample here ebeat rinogona kuenderana nedescription yatakubaya king chinhu ndeche Friday ende chakatomirirwa handivati mutenga mabhadhare pembeni togona kuarrange handiti but ndaida ngoti ungotinzwisa something chamwe nacho anything kana kungobata makeys kana kuti munonzi munorowa wani ameno dara itaiti ngota munoshandisa chi Fruit Loops in terms of like software kuti munoshandisa Cubase here Fruit Loops here Pro Tools Reason kana kuti chi indangu ndoshandisa Logic bamuzwa nezvayo Logic cause Regi yaititora nechi Regi yaishandisa Cubase cause base Cubase man ndoratunyanya udairoro runoti especially patete chipinda bye cause chinda tikangopedza iva pana munora after my video handed kuna zima kamera tinorowa mavideo but mati Regi makadi uita na Regi Regi anotora time maproject chichirodiwa Friday 22 matipuri kuimba isu takanominatwa saka mamwe nominees anorachi maperformance mukona kuti big event 5:30 pana kune red carpet saka vanhu vachingopedza kupinda pepe togona kungovhatasirwa then 6:45 ndopatanga maperformance ndopatakaslotwa tiri 2 saka toda kurova zvekuti vamwe vanozouya zvavo saka meno chiti chingotinzwisai mudara 1 ramunoona kunge rinongoenderana netype yedu isoso type yedu type yenyuka netype iripo king anything mudara chingoti modern alright chiti try afro pop alright chisiyai Manyeruki chingoita afro pop